Zvakaoma. Mira tuone zvatovigiwa. Dai vakatuwanirawo. Dai vane moyo wakanaka. Ndozvandoshuvira chero neni. Ndo pajeni pana. Pakanaka ka. Right. Toshandisa doi. Kusera satavhura. Tindazve muno ndo matinosukira ndosingeni ndakenda. Ino nditora makanaka straight. Ndaiva. Right? Vanenge vauya. Mofudze hono. Mofara here vanaka. Vakamuona kuti baba vanoruka kudzoka. Torai bhaketi roka. Mokwana ndoga. Mira. You can take a seat. Thank you. Come here. Where you going? Hope they will know. Ndazadzisa chivimbiso. Wana mofu. Handiti? Dzakawirirana chaizvo. Gare pasi nyanzo kuudza indakagara pasi. Ayayayaya. Come here. Ana mofu yo yao. Akugara pakatasa. Right. Vana mofu yemkono. Watoka baba ndozwa manyukunyu. Vana mofu yemkono. Baba. Right. Tataura zviya kusei ndichibuda kuti ndakumbonotora mama. Handiti? Right, mama venyu ndauya navo. Ndivo mama venyara. Haonaka? Right. Kumba nhasi makutonzi maitino handiti? Maitino, feel free. Sununguka. Munomba mako. Unobata chiro paunoda. Chero ukada kubata musiringi ndiwe. Ukada kubata mufloor ndiwe. Ukada kubata muengo ndiwe. Ukada kubata mumambure ndiwe. Handiti? Right, sununguka. Rakanaka baba. Tinopesa ukoroba mbati. Mauna ukoroba mbati? Endai vana mofu. Maitino. Takarongeka. Right. Wakomana ava vakarongeka. Handakana dambudziko navo vana vangu. Vabate sevana vako handiti? Right. Iri gamba reusiku iri. Hakuna zvakadero. Unakuya hagari pano. Totaita plan, hakuna zvakadaro, hagari pano. Hamune ngapaye mofu. Hande tinoita plan mafana. Unoona chimaitinoka. Inini ndiri munhu ari business minded. I always plan to make money. Nekuti mari ndio inoraramisa. Handiti? Handizivi kuti iwewe mune zvebusiness izvi urimo here? Sure. Zvokuti kana ndikadaronga business tinotoita zvikaenda mberi. Nekuti anoona para pandichiri kuroita zvangu but ndine stand kuma-o. Sure. The stand. Saka tikaita business tikaronga todi tovaka. Apa pumping a lot of money out. Panapa ndikubhadhara 160 rumini. Saka toda kuvaka. Saka iwo kana uri business so uchiita nezvebusiness. Handizivi kuti pane zvebusiness apa. Nderipira kakusunungukira kuti ungaita. Vamwe vanoita zvemachicken cuts, vamwe madrinki, vamwe mabhisikiti. Vana mofu. Matopukuta. Zvafamba.
Saka ndachitoplana nani namama venyu nyaya yebusiness yandambotaura yai nditi toda kuita zvokuti pave nebusiness rinofaya rinounzawo chi rinounza mari handitika. Saka handizivi nai maitino wanga wati kuti business ringakusunungukira kuti unge uchiita zvehukuka. Ehe nekuti panolendo ndivakatoti chero zvirugu vanondipa ndakanamboda kuzviita panga ndichikugara kuG2 kunoita huku kaini alright. lazima mazuva ano huku vari kudziva kuti dzikunu dzekukura zve 2 3 weeks vari kuizama varushandisa mapiritsi echirwere aya mamtiti kudini but pane vandakanzwa vachimbotaura kuti dzikunu dzikekuzitika zvema3 weeks dzedza kutotengeseka varushandisa mapiritsi echirwere 3 weeks huku dziyeziwanza kuti 5-6 weeks but 3 weeks cheko dzizotoita mapiritsi ezi chaiwo saka zviri nani pakudi advantage iri makazadza mapiritsi amapiwa kuchipatara inini ndimapuwa ndichimadi Musashamisika nemene. Mapiritsi amunongopiwa every week. He mumpengere imi vana mo ndipo mapiritsi eini musavhunduka baba ndipo mapiritsi eini pati baba musanyepa chingovaudzai kuti chii kuti munowa mapiritsi timwe iwe nandimwe mapiritsi kaini vana vakanyepa Tichambosamisira here baba. Ezi mafuta ani vanhu vanongozora. aiwa kani edzi mafuta asi kuti handimweka unoda ndibvume zvandisingaiti saka ezvinoita bai zvinotora ndechi kupikwa vari kunyepa ava handimwe inini aiwa nekupenya kwandinoita tarisa uone ndebvu dzangu dzakagwinya idzi andiurayera sara ugari mwana wako iwe mira matimatino handimwe inini mira handimwe inini mira kanemaitino ndazviona kuti vanorwara kuti tokatsvukuka kukusakara inge vagona vana vanibatsira mwari anopinda nepakasiyana ndichatoura sima ndakatarisa Nediwe mira kani handimwe inini apa wafunga plan mafana navakomana ndomwachiko chandomwa inini ndomwachiko nevana movaye wakanayo wakomana handimwe inini vakomana ndomwachiko makambotona ndichimwa here inini hana kuti ndakambomwa chiko inini handimwe mani inini munai vakomana munoita sekumondibhururudzira shiri yangu mondibhururudzira shiri ipapapa munendisa njeva yangu chii chakadaro ichocho igamba reusiku risierinde chi gamba reusiku risierinde gamba reusiku kudikwe gamba kuita sei Musarwadziwe moyo baba. Ipfambi. musiye ainde fambi kuita sei kumaona ufambi papi komunhu angosvika wanhasi waita fambi papi munhu angosvika pana panhasi pamatitadzira apa mandikanganisira saka munochite sei mani Bust up look tick try. Teacher to feel I'm try. Alright, once you try.